solo per swingere so. Panchainda chadzokera kumba paipe unotsvaga minzwa yari tongotsika nongonotsika ndotora kavideo Alright, they got him toning up. Okay. Finally got a match. Sekadonza dzinokwana. Noti itenda unotenda. Thank you. You're very welcome. Actually, the English language lessons have been working. That one's gonna be tighter because no one's tried it on. Nganzeni ngakabata because ayinakuva namphuta wachipfeka iyafika nowanhwakawana so ndaunoklina mukati wacho kana kusquare mali zvakachena bo dzanyasokwana akanofamba ngedhadha kambani famba zvakanaka ndiri kutraya kuti dzokwana zvakanaka